Ayo team Obama, it's a meta again. It's a 2020. Aiwa muja wandatikula namba ngoma ngoma inini ndiritonza ini ndivaratize inini ndozvitemba akatanga achikambaira achinanaira ike zvino medhau yakufamba kutanga nekukambaira achinanaira ike zvino medhau yakumhanya akatanga nekukambaira achinanaira ike zvino medhau yakufamba kutanga nekukambaira achinanaira ike zvino medhau yakumhanya rwendo rwandafamba rwakudawo vakagwinya panoda vakasimba kwete zvekufungidzira ukaita zvekutamba unogumira munzira buda munzira ngoma ndoimba ini ndichipolisha iwe DJ pula namba vamborinzisisa mafanzi ekwangu ambondisimbisa akatanga achikambaira achinanaira ike zvino medhau yakufamba kutanga nekukambaira achinanaira ike zvino medhau yakumhanya akatanga nekukambaira achinanaira ike zvino medhau yakufamba kutanga nekukambaira achinanaira ike zvino medhau yakumhanya ngoma ndine yangu takitiki kushanda f-time like banditi ndoda kuvatenda ivo musiki 2020 aimwa ndiri muchiki tarisawone pesi yakaseta kana vegodo anebo vake tangoma kutapira kunge yoke slimti akatanga achikambaira achinanaira ike zvino medhau yakufamba kutanga nekukambaira achinanaira ike zvino medhau yakumhanya akatanga nekukambaira achinanaira ike zvino medhau yakufamba kutanga nekukambaira achinanaira ike zvino medhau yakumhanya rwendo rwandafamba rwakudawo vakagwinya panoda vakasimba kwete zvekufungidzira ukaita zvekutamba unogumira munzira buda munzira ngoma ndoimba ini ndichipolisha iwe DJ pula namba vamborinzisisa mafanzi ekwangu ambondisimbisa akatanga achikambaira achinanaira ike zvino medhau yakufamba kutanga nekukambaira achinanaira ike zvino medhau yakumhanya akatanga nekukambaira achinanaira ike zvino medhau yakufamba kutanga nekukambaira achinanaira ike zvino medhau yakumhanya akatanga achikambaira achinanaira ike zvino medhau yakufamba kutanga nekukambaira achinanaira ike zvino medhau yakumhanya akatanga nekukambaira achinanaira ike zvino medhau yakufamba kutanga nekukambaira achinanaira ike zvino medhau yakumhanya